Revelation Gospel Sounds in the music industry. Legend Gapar in the music industry, Nessie beat the producer. We thank you, Holy Ghost. Yes, La Sofra Hase, Kalemi Heufa Hase. Lepa Ofra Iske Haso Bihazo Vehe. Lepra Haso Vehe. Yes, Holy Spirit. Komperedza avadi kuona ndichifarao, vavengi vakandikomberedza avandi kuona ndichibudirira. Mwari pindira, Ishe pindira, Mwari pindira, netsitsi dzenyu. Ishe pindira, Mwari pindira, Ishe pindira, netsitsi dzenyu. Mwari pindira, Ishe pindira, Mwari pindira, Ishe pindira, netsitsi dzenyu. Mwari pindira, Ishe pindira, Mwari pindira, netsitsi dzenyu. Ishe pindira, Mwari pindira, Ishe pindira, netsitsi dzenyu. Vavengi vakandikomberedza, avadi kuona ndichifarao. Kunyange Sauro aivenga Dhavhidha wanita, asi Mwari makazvipindira. Vavengi pavanouya nenzira imwe chete, vachadzokera zave nomwe. Mwari pindira, Ishe pindira, Mwari pindira, netsitsi dzenyu. Ishe pindira, Mwari pindira, Ishe pindira, netsitsi dzenyu. Mwari pindira, Ishe pindira, Mwari pindira.